Violet. Mbiri Blessing. Tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekupfeka chipfeko changu chandakashaiwa. Yane munhu dzako chito pane maredari autaura izvozvo ndi Violet Glia ekutaura kuna Blessing Mbiri. Munotanga manzitaurai. Vari kumboita zviro. Tsanangudza kuti zvakafamba sei mambo cheche. Ini ndakati ndiri pamusha pangu mubhathurumu rangu randinogezera ndinogeza ndichisiya zvipfeko zvangu ndageza ndichisiya zvipfeko zvangu ndakasiya minifimo yemuno wangu akasiyawo neskin tight yangu ndakaishaya ndakapedza mazuva 4 ndakageza futi ndobva ndashaya pendi rangu repingi ndikaskin tight ndobva ndakarohwa nehana ndikatazimbavheri kundibira iri padhuze ndakapedza masondo mairi pamba pedu pabhava ndakati ndiri mushopu ndakamira saizvozvizvo varume vangu vakagara kumateresi baba vangu vakapfeka shoti rakavhara buritsa bendi rangu iroro remasatsatsa mandaramba ndakamutarisa ndakati akabhare handina kutaura batati gare gare hanzvadzi yamwena wangu yange yauya iri kuenda kwaugoti bataenda kundomuperekedza kubhazi takubhazi munoziva masainpost anenge akaorwa yayo pane materesi vanoisa bvanzigarei pamateresi ini ndakaramba semunhu akanga akutaga nyaya yake bva ndandogara kumberi kwavo baba vangu vakufoni vachinetsana nemunhu wanga runetsana naye nenyaya yemari iyo yangu yakabva yandobuda kudai istrecha yechikadzi ndabva ndati futi akadzoka futi kufara ndibva ndadzokera kumba bva ndataurira nabwanguru vangu wanga watona wamwe sekuru wangu ndationa ibhurugwa rangu randandiri kushaya ii ndina baba bvatadzoka kumba tichingosvika kumba ndakabva ndapinda mukicheni mangu vandamudaidza ndakabva ndamubata anongomusvisira ndikati bhurugwa rangu rawakapfeka iri randiri kutsvaga wakariona kupi ndikati rine raini rebhuru riri papa matsatsa akadai ndo matsatsa akadai ndakamudzikisa ndichida kumumesa raini riri papa andopa akabhati ndakatiwa nemukadzi iwe murume wako kana achiziva murume wako kana achiziva saizi yako anongotora kachidini achipfeka ndikati ukandopisa bhurugwa rangu anoti ndikarishaya kuti ako mukadzi wakanga asipo mukadzi wacho achibva auya asati asangana nemurume wake akasvikopinda mushopu vandamubvunza ndikati maibhijo bhurugwa remuru rangu randakaona wakapfeka nemurume wako wakariona gupi rapi ndakakupa mukadzi wacho akati handizvizivi rangu randakatotengera ndakapfekei amenoti akariona kupi ndakamudaidzawo ndikati mukadzi wako ari kuramba zvikanzi ari kunyara kutaura ndikati anogonyara kutaura kunyara kudini mukadzi wacho ndabva ndazomuona ndikati iwe murume wako arikutanzi ndiwakamupa bhurugwa abati ndakanonga kugomba unogononga kugomba zere rako iri uchipfeka chinhu chekunonga kugomba chirudzii dzokesei zvinhu zvangu pamakazvidini pamakazvitora wakaita mazuva havana kudzorera wakazoti ndakuti musi wawadzorera ndanga ndikutoenda kurufu ndatopfeka inifomu yekuchechi ndakangokwanisa kuvhura bhurugwa rangu kuti ndione kuti ndoye bhurugwa rangu here vandavhura bhurugwa rangu vandapinda mumba mukadzi wakakaita kunge 5 minutes ari padhoga handina kutaura naye vandaenda kurufu ndadzoka kurufu ndakamudaidza mukadzi wacho ndikati ndoda kunyatsa kutaura kuti kunyatsokuziva kuti wakati bhurugwa rangu akanonga paishikanzi kugoma patatadza kuwirirana kusvikira nyaya yabva yaendeswa kwasheweni taendeswa kwasheweni kwarisabu uye ana murawa murume haana kuya akabva atuma mukadzi saka dada harina kuitwa ndoo nyaya yangu zviri kutaurwa Blessing zvapedze nguva yadare nekuti zviri pachena ende wakatondodzora chakaitika ipapo ndechekuti kuti wazive kuti ndechawo chinhu chakanga chanhongwa nemukadzi wangu handiti ndiwo wakanhonga ini sepabhawa pavo pandiumira do ndakapenda ipopo zvekuti kubhasi sopo kwavari kutaura wakandaidza mukicheni mavo semunhu watinoswera naye wakati b chinhu chawakapfeka chakafana nechangu ndikati aiwa handina kuwarambira ndakati allright mirai munozotaura nani mukadzi wangu ini kana wachinge wauya hawapo izvezvi handiti then mukadzi achizouya vawataudzana mukadzi achizouya ati maidhina wangu ari kubvunza pane izvezvi zvatakanhonga uku handiti
ndikati saka wadi chingoudza chokwadi kuti chinhu wakadi wakanonga zvipere handidi pasina mazuva awa ndobva wakati ayo ndipei chinhu chacho handidi ndipise hangu mazuva asi anoziva manongero neumbo hwese ndinaye ndiyo witness yangu mukadzi wacho ari ngauye Matenda kanongwa pai kugomba kumatanga edu tiri vavakidzanisa kani kugomba rakaita rekuti nakwaigomba chingori chigomba taura titi munonza nezita Nyarai Katunga. Nyarai taura chokwadi iwe nekuti ukanyepera dare nyaya inosara yakwawo taura chokwadi chakaite zvakaitika kuti wakapa here tiwakanhonga here nekuti unenge wakupidzwa munyaya isiri yako taura chokwadi pamberi pamama Ini ndakanhonga skin tight ndichiperekedzawo muvakidzani wedu atogara naye pachimbatso. Ndakanga ndakamuperekedza handina chandakaona hangu sezvo tatutaura nyaya. Padanga ndakudzoka ndichipfuura nepagomba patinonhonga matsotso padhuze nedanga. Ndichibva ndaona chitonge chichira. Ndibva ndati ko ndiani kuarasa hemba. Pandatarisa pandaona iri skin tight. Pane mukadzi aitengesa maskin tight iwawo. Nekuti vanhu vazhinji wakadini wakatotengawo maskin tight iwawo. Ndichibva ndanhonga skin tight yayo pandaenda nayo kumba. Pandati Babijo indanhonga skin tight kugomba kwedu handizoti ndiana karasi. Pana pamashops otherwise pane vanhu wanga rushanjira kugomba kwedu. Zvikanzi kongo zvine problem yei wacha hako haina problem. Kana paine chiripo tichaona kuti pane chiripo. Kobva tatora skin tight pataiwata pandaindanika pawaya hapana kaipfeka ndichibva ndabuda kwanga kurudiwa pandandikudiwa kunyahuku kwakuine mwana wasisi wangu wanga ari kunyoma ndichibva ndaenda kunyahuku kwekweku pandadzoka pandakadzoka maidhina wakandidedza wakati maybe chohepana zvikanzi ndaona murumenyu wakapfeka skin tight yangu makaitora akandibvunza kuti makatenga skin tight yakaita sei kuna mai Chris. Ndikati ndakatenga skin tight yebrown bva ndawafugurira ndozvawakandibvunza wakati ko ndakaona shasha yekumba kwenyu yakadini yakapfeka skin tight yangu. Ini semunhu angarudzika bhasi hana kuziva kuti skin tight yautaura ndeyo yandakanhonga. Ndichibva ndamira nguva bva watanga kusevha makastoma wapindura kuti chii redina wakati skin tight yanga yakapfekwa nemurume wakanga akapfeka skin tight yangu. Ini ndakavapindura ndikati wakati hanzi watenga skin tight yakaita sei kuna mai Chris. Ndibva ndauta skin tight yandakatenga ndeyebrown. Zvikanzi ndibva ndavafugurira sketi yandandakapfeka vaona skin tight. Zvikanzi ndakaona murume wako akadini akapfeka skin tight yangu. Ndikati imini handisi kuziva skin tight yamuri kutaura. Ndichibva ndaenda kumba. Ndasvika kumba pandati papabijo maidhina warutanzizona mama akapfeka skin tight yayo ndeipi. Zvikanzi ndeiyi yawakanhonga skin tight yawakanhonga kumba ndoyava kuti iskin tight yawo. Wachibva wandidedza ndapinda network ndaenda the following day racho ndaenda zvikanzi maibijo skin tight yangu maita madini skin tight yangu makaitora pai taura henyu chokwadi chenyu kuti skin tight yangu makaitora pai nekuti zvinhu zvangu zvanga zviri kubathroom. Ndikati maidhina skin tight iyi ndakainhonga kugoma pamakandibvunza handina kuziva kuti ndiyo skin tight yamuri kubvunza nekuti makataura kuti pane mawara epingi here neblue handisi kunyatsoziva kuti ndiyo here. Ndaenda ndakudzoka ndakadzoka ndikadarika second day wandidedza futi zvikanzi maibijo unzai skin tight yangu ndikuda kuzvipisa ndinyarara hangu nokuti utaura kuri kunetsa. Ini ndibva mangwana acho wandatora skin tight iya kobva ndawapa ndambomira kana mazuva musi wawataura nhasi mangwana acho ndichibva ndatoitakura bva ndaenda nayo ndikati skin tight yenyu yamurichi iskin tight yenyu bva ndamira senza wakatoda kupisa ndakamira zveshuwa zve5 minutes dzakatodarika ndakamira vachibva watora skin tight yangu wapinda nayo mumba. Wapinda nayo mumba hapana chawakati wangoti bo hauna chawakambotaura. Ini bva ndafuratira bva ndadzokera kumba.
chekutanga munombopfekerana here mabhurugwa nemurume wako? Kamukumura akapfeka bhurugwa rako? Aiwa, izvozvo zvanga anopfeka taiti chete. Mataiti angu tinopfekera mapendi iyi hayo tinopfeka nemapendi. Taiti kaibhurugwa? Nandoti mukubvunza pendi. Iwe unotaura kuti wakamboti wakakubvunza kuti pane skin tight yangu yandaona ine murume wako handiti pamakasangana ine mawara. Andomubvunza wakakubvunza masangana wakati pane tight yandaona ine murume yakapfekwa nemurume wako. Iwe ukati hakwete handina kana chandamuba. Aiwa, handina kumbodera kudaro dai. Ndakadera kuti inini skin tight, maskin tight anga aitengeswa akatowanda nemunhu aitengesa akangoda kufanana fanana. Handina kuziva kuti ndo racho rawakutaurei. Batika iwo handiti wangu wakato uine skin tight yawakadii yawakatotora kaiwo ukandonhonga ukandopa geza ende yakaraswa sekuziya kwedu isusu bhurugwa remukati ukariona rakaraswa pachivanhu chedu unofunga chii chekutanga? But wakatora mwoyo wako wakasununguka handi ndio kuenda undori geza murume wako ndokutora kwakuripfeka then unobvuma iwewe kuti dani ringobvume kuti aiwa ichokwadi kuti wakangorinhonga unopfekerana mabhuku. And ping for that net. Plus, Violet Ambotaura Equity, wakabvunzwa kekutanga wakati murume wakataura kuti bhurugwa randakapfeka ndakapiwa nemukadzi wangu. Mazoona nabva wabvunzwa kuti bhurugwa rine murume wako ndowakampa ukati handizvizivi. But wazopindura futi baba ukati ndakati handizvizivi nekuti handina kufungidzira kuti ndo randakanhonga rekugomba rere. But sevanhu vanopfekerana mabhurugwa mukati aiwa murume wangu anogara achipfeka mabhurugwa angu hapana problem nekuti iyo inenge iri skin tight yako ende unozviziva sekutaura kuti magara muchipfekedzana. Wakati kuti aiwa musashambe murume wangu maskin tight angu anopfeka. Ipapo ndaisakwanisa kuramba kana kuti wanga kuti ndirawo randakanhonga raro. Nekuti wakatorambaka waisakwanisa kuramba sei uri kuramba? Pane zvandanzwa mai vachitaura vati pekutanga makashayiwa mataitsi enyika iri mukamaona isakapfekwa nemunhu aiyo ndakaona wari chete randakabatana ndo randakaona chete ndakutorwa musi mumwe chete skin tight yandikutaura yacho exhibit yacho ndinayo nependi yemurume wangu zvakatorwa 1 day. After 4 days pendi rangu inini repink ndoriziva nedesign asi tuma skin tight tutu ndotokazara newanhu handitombotuzivi asi iri ndinoriziva nekuti ibhero hatina kutorwa musi mumwe chete saka ndiko ndakavhunduka kuti after 4 days saka munhu yari padhuze zvo ari kunditorera zvinhu zvangu ndofa ndatangotsvaga zvinhu zvangu. Saka sorry kune bathroom renyu nekune gomba ri kutaurwa neava zviri padhuze nepadhuze? Vanoshanda panext door pedu kure nekure. Ndatena nyaya bathroom room inowandira rakakura. Bathroom room rakawakwa kuseri kwaita shop kwaita imba andika high roof yozoita zveshop ine high roof anditi
pozeta ground panapa nekune vana vakagara kumutuku handiti nekune kwawataura kugomba kwavo kuti ringabude mumba umu rozobuda apa rozobva rozoenda rofly kana iri mhepo yacho kuenda kugomba umu adati mutionewo Kamambo nyaya iripo ngechokwadi wakaita wakazvionera wega. Zvadaro chokwadi chacho ngechokutoti baba namai baba nemurume ukaona akapfeka bhurugwa rechikadzi azvinonyadzisa. Kupfeka bhurugwa rechikadzi zvinoreva waya vanoshereketa nemishonga wemutobobo vanoita zvipi ndo anopfeka zvinhu zvavakadzi kuti zvakabuda mumwe aingotora achingoshayikwa achizoonekwa akaungana vakadzi wese. Saka uyu murume anoita ane zvemushonga anoita zvekubobobo. Saka mukadzi wacho akuda kukavha murume kutoti hatinopfekedzana haungatori zvenonga zvanhongwa zvemukati hazvipfekwi. Saka ndinoona kutoti akazviita nyore iwo ngoti ndo wakandotora vanoramba vachinoti nzvee vabva kugeza iwo kuti nzvee woenda kundotora vachienda nazvo. Saka ungaite mbiri yekutora mabhurugwa evakadzi muchindopfeka aiwa uroi makashaya zvinhu zvitatu. Musi wekutanga takashaya pendi randakabata akapfeka nemidbrief yemunhu wangu. After 4 days mandashaya pendi rangu inini kechikadzi netumaskin tete watokazaro zvekuti ukanokanzibata hautudini. Chandauza kuti zvimwe zvese zvamusati mazviona. Handisati ndazviona chandakabata anacho ndochakamire pamwe tingamubunyikidza munewo mudhonga vakazara vanhu vechirume ava timboona vamwe pana varume vanopfekedzanawo zvemukati nemadzimai avo zviringwe pamusoro imambo wangu ndisingazivi mukadzi mukudare kwatanti akati ndakagesa bhurugwa nekuti uyu mukadzi kudare kwatanti akati ndakagesa bhurugwa nechini nebute handisi kuti zvinorevei apana atozvitabu ndizvo here wakarigeza nebute ini ndakadaro ndikati chinhu chidaiwara asi kana kuti zvinani pamwe chakashereketerwa wati chakasimba gesaho nekuti ini ndakadaro mberekedaro iwewe chiro chakaraswa skin tight iwe ndo yaunomhanya kundopfeka chikonzero chawakapfekera chii chakamira handina kupfeka nemaoni kana kuziva kuti ndechawo ndakatongoti sechinhu chachiri mumba pandapfeka pandatotega ndendechi pandotandarira pabhawa pandatanga kuti iwe pawakatokona wakabva wavharidzira ayo pandina kudaro ava wakandidaidza mukicheni mavo havana kundibata hatidi kunyeka handitore doro rangu wabva wanditengesera pandapinda mukicheni mavo wakandidaidza bhiru yapana chinhu chawakapfeka chakafanana nechangu ini ndikati kana chiri chenyu mirai muchazotaura naye namai mwana kana wachinge wauya vatawirira naipapo pautotanga kutongoseka takadaro ava pawakazosvika ndo pawakatanga kudaudza turukira pachena chino chiri kuti nyadza izvo ndechekuti angageze bhurukwa nebute bhurukwa rinoita dhora bute rinoita dhora wotadza kunotenga pendi yedhora wotenga ndiri kugeza pendi yekunonga kune mbavha dzanga dzichifamba dzichitorera vanhu mudzimba svondo rapera dzakabatwa dziri nacho padzanga dzakutsunga nevakomana kusaidhuko dzakataura dzikati tinotanga tasvika pamba totsaka pamba patinenge tichida kuzouya
tikangogona kuwana bhurugwa remukadzi weipapo tinouya takapfeka bhurugwa remukadzi weipapo toita zvese Family, kufunga wangu kabisa matotonga naye dayati mutanga yaitwa kuseri juu. Mbone wangu hapana chakashiba here chiri pakati pemutoro webhurugwa. Mamwe wacho hawana kutora here. Mamwe wacho ari kupi? Koze makanhuka akamera. Amakanhuka mamwe wacho ari kupi? Ari kupi mamwe wacho? Semunhu anonhuka kamakanhuka ese. Mamwe wacho aripi? Aripi kupi mamwe wacho? Wakanhuka kuti murume wako azopfeka. Kana zvasiya umbavha zvaita ubate nekuti kutongera vana veaidzaaitora mabhurugwa evamwe emukadzi wemunhu akazobvunzwa kuti anga achiite sei achiti airara nebhurugwa iroro afanika akarara namai ake. Saka pakati pezvinhu zviri zvekuti imbavha iyoyo inenge ichida kufamba ichiita zvaitaurwa naye urombwa nohuri paari. Ndo wacho urombwa tinoda kuti hubve paari nekuti ipapo akatoshereketa kana kuti aitorara mburuko sinza mai vari vepashopu saka paitomwa doro iyo vanenge vachitodi mbubu watoshanda anenge aine mbubu ndo zvinoitamiwa vanhu vane mbubu vanotora mabhurugwa evakadzi voshereketa nawo so that pavanoenda pashopu apa achivaona everyday pashopu achiti daendarana nemukadzi uyu kusvika otora mabhurugwa rake manje opfeka kuti ashandise chii mishonga yake uye mabhurugwa akashaika akawanda i4 isingakanganisi kumbira kutogawa murutsi kumunhu mukadzi wake warudziwiwa mukadzi azvizii mukadzi angoshandiswa vodai pakafa munhu mukadzi anongodi akushandiswa kuti murume wangu anganyari ndonyari rako asi mubvunzo iwe ndingokuti nobhozi mukadzi wakuti gomba munobva kupi muchakenyu bocha nesine murume nekuti mukadzi anenge akutya kuti akasasaidirana nababa kana kubika nyaya kuti indodi izvozvizvi ndiye atopuhwa nyaya totambira nyaya isiri yake bhurugwa iroro haatomborizivi haana kutomborinhonga haana kana kudika haana zvaakamboita pabhurugwa iroro izvozvizvi kumba akatonga akutuka kuti kuvaipfeka vaitotorerei mabhurugwa evakadzi akatomutuka ndimunyepe inini wanhao wagara vachingoiswa zvinhu zvavo mumbatso mumwe vachitora zvotikanga kusheka ipapa makore ese mashure vanoyanikira muzvinhu zvavo zvotikanga kusheka ipapa ichitorwa nemhekuvadzi yavo yawangotora zvozotukwa zvanemunhu ndio akabva ende dai riri 1 taiti rakapepereswa nemhepo asi mabhurugwa akawanda akadii akatotorwa zvichirova kuti uyu anga ari munhu anga achitogara achitotora achitaimira achitora achitaimira achitotsvaga mabhurugwa evakadzi kuti mishonga yako madiwisi chii ibobubu ungoenda hatisi kuziva kuti mambo iuyu wemuneri kwamutambara akabva kwamutambara right ngatende titoona kuti mabhurugwa haana kushereketwa here vati unoda kuti pane chii vanotaura
achacheneswa matunura uzoripwa nei akaberekwa nemombe changamiro nekuti kupfeka bhurugwa rangu murume wangu chaenda ane mazukuru 3 anakana musi akambopfeka bhurugwa rangu saka uziya uenda uchiziya muripo wako ngatiende kuseri kwechuru todzoka toona kuti hapana kushereketwa here otherwise nyaya yanga yatopera anga akutoti aripe nekuti wakaonekwa saka tinonoona kuti handina kushereketwa here ine mamwe acho ari kupi ngatiende ndo mibvunzo miviri yamunoenda nayo handina kushereketwa here mamwe acho mabhurugu ari budani panze unoenda nemapfusa yacho matanga nekutaura iye kuti ndikuona paine mukokana pamberi penyama chirembabva abvunza ati kwedini munotorere kuzvimwewo zvavanhu muchirongedzerewo mudzanga dzenyu ura kuti mudzimba dzenyu torakudzavanhu muchirongedzere chirembabva aenderera pamberi achitaura kuti aiwa zvinhu zvazvinombekwa zvemunhongwana zvakaita zvekutorwa mukati memushano wanhu chiremba ndaendera mberi akati kutotorwa kwaitwa zvinhu izvi inyaya yeushereketo zvinhu zvakatorerwa ushereketo unotorwa gurori naizvozvo chiremba bvaendera unanga wabvunza zvekare kuti iyo zvino zvakatorwa zvimwe zvacho zviripi aiwa umaona watora anonge asiri yega ane matisaviro wake ane zvinhu izvozvo saka chiremba azoendera mberi achiti awachida kuti wagadzirwe kuti wasavhiringike nekuti wachazonetseka ibvi kana kuita mbereko kana kuti mumba wasangane nemurume nenyaya yechipfeko ichocho saka chiremba ati kuti abatsire vanhu vanoda kuti abatsire akatorerwa zvipfeko anoda mbudzi nhacho kugadzira vatorerwa zvipfeko kuti wasazoite nhiko dzakatorerwa zvipfeko atandambudzi nhacho asi kune ava chiremba haana kutataura kuti avatobvunza muzivo imi magozoyewo musina wekumba kwenyu sei kuti akatori nemhepo neshayi rakaipa mukadzi ndiye akatora saka murume akangopfekwa asingazivi kuti mukadzi ndo zvaanoyega kwangotoriwo kwakuti kwakupfeka ende mukadzi anenge atodi murikuona zvakaitika murume akangotorawo achiti mukadzi atenga anoga akachiita nhonga yetanga anodii uyu ndongopfekawo wese vari vairi vatori musindicate right saka panoda kuripwa nemombe yaanoripira mai avo then kudare anounza chi nekuti kutora zvinhu zvemunhu vanondoita kushandisa haitori nyaya yakaya mamboti mombe takubvunza kusati maenda tatonyora pasamoni penyu chaipa chaipa hapana mbonyowa zvekuripa mambo watokubvunza kuti muda kuripwa nei panyaya ini mukati mombe 1 aiwa mati mombe yambo mukataura ramuvasai moda kuripwa nei mukataura mombe iyo 1 saka danotambira kuti muri kwe1 iyo namba 2 wobvisa mbudzi nhatu dzekuti muri mushambi kuti mangwani isazokunetsei namba 3 kudaro vanoripe chii 130 makosti zvinezvi kunyanya mbudzi nhatu idzo unodzibvisa rini kuti vantu vaone kushandira mambo ndirise nawo andinachiuda kuzotsvaga andaishandawo ndandanomwa 3 ndore chaitika
ndaitoshandawo panesina yavo chito sekutana kwadakakaita asi ndakazobviswa nevanhu nekuda kwenyika asi ndine chandinacho handina kana munhu ndichevaziva nyaya idzodzi dzipi idzodzi dzekupfeka meno sando zvawaipfekera mabhuruka kuti utsvage mari aiwa eka ndizvo hawana mumbere hamuna mumbere mune chi mbudzi hawana chinhu ndimunogara ma manebhas Waishanda ndopadhuze pera zvekumakwawo handizosiya. Waitoshanda? Waitoshanda. Waita basa rei? Waichengeta pagami. Waichengeta pamusha. Wakabva wadzingwa nagambe waita izvi mwadai vanhu vamusha wese wauya akakude munogari muchisherekera zvakadaro muchisherekera zvakadaro apo havana chinhu that's why chiremba angoti ndotichinditsvagirai mimi ndikugadzire kuti mangwani mudzisai zvafanana nemunhu aitiswa anyengerwa mwana wake akaitiswa nhumbu nagarden boy wako nhumbu yako asi akati mudzi mope wako kwaakabva hakuna chinhu unoita sei mani utochengeta muzukuru kana watozoda nemurume wachitofeka iyo tikupidza mudani saka mombe 8 dzaibva papibva munhu aneweukama aneweukama tikamutongera matongere zvinoita murerutsira aneweukama anofanira kutoswinyiswa kuti atosiyemunoziva hurumende inoti ndiye anyangadzwa saka unogozoenda kuna anoda kunotorwa mupfumo yake pamusoro pezirume rese ndiani ndo patiri kubvunza ipapo sedare kuti toita sei andiri kukumbirawo ndekekuti imi hamutauri zvekuita nekuti zvese izvi nenyanya dzakadai idzi makadziona kwenguva yakareba sapanoitwa sei ndimi munotozviziva vatsiraika vavo maonero mandikuita judgment yenyamuda kupaipaise iyoyo koita payment plan ndimi munotoziva wotondosenzera akadefaulta unondotora kupi anendojeri toita kutoaplayira kuti aine mujeri zvingatoenani iyo but munoda kurapwa kavanoda kurapwa mukaregera kurapwa iyo zviri mangwana izvo zvafunga hazvo pamwe but mangwani zvinozokudzokerai zvozonetsa pekurapwa ipapo pambudzi nhatu dzataurwa nachiremba vaigona kuti momupa periodi yembudzi dzekurapwa apa tinotaura kuti isusu uyu anoda kurapwa izvozvo uyu anotaura totosenzera mbudzi pasi 3 months mbudzi pa3 months mbudzi pa3 months vakakura mbudzi nhatu ndatiupenwe ndakanditifungidzira kuti mai avo nokutorwa zvinhu wotopinda makosti ekutanga kuzvidzirira kuzvirapisa wachimire mutongo wacho woturiko pamutongo uri uyu kuti ndozochazotarisira kudzosera mushure mekuzvirapisa nemakosti ese kumhan'ara nemakosti ese zviri nekuti kurapwa
vanogona kushayiwa badini urwere kuchizokura. Makugara kupi? Tinogara kumba. Kupi? Kumba pambuya pamai. Kupi? Kwa Chimba village. Kwa village nao kwa Iri kwani? Kwa Shigiro. Chimbazo village. Kwa Shigiro. Kimshora na mbuya. Pamba patakaberekerwa. Pambuya. Pamai. Pamai wako. Naona baba. Baba wacha. Taruona. Sorry mama. Tinogona kuona umwe achibhuda kushandira kana ukaenda zvidhina kana kutema huni ndizvozvo kana kuita rimwe basa ndozvazvo ndokwatiri kusvika asi tiri kuti imimi tomirira izvozvo here nekuti kundoshandira achatora nguva refu imi makangodaro tomupa nguva yekundoshandira asi imimi marapwa ndozvatiri kutaura ngashandirwe hake uyu ngaandoshandire isusu varume wacho tichamurapisa kana ndiri mudiri hatudzadira totsvagawo asi uyu mupe mutongo wakakodzera achadzibvisa pamusoro imomo ndiri murume wacho wemukadzi uyu mutongo wenyu tinokutangira ari kuti ari kushaya ndaanoshaya isusu tazamawo kutsvaga kuti ndipadzara asi panguva iyoyo tiri kukumbirawo kuti iye nemukadzi wake vasatambirawo pacho nemusha wamwe. Right, iwewe mombe mbiri, one yekuri pamai yavo, one yekudaro, nembudzi nhatu idzo, ne 130. Iyo mwedzi wega wega tinotarisira kuti ungochibvisa $50 atanga mwedzi unouya towards payment yese inenge iri mari calculator mombe mbiri 700 mbudzi nhatu 120 then iyo chikwereti 130 950. Saka mwedzi wega wega kutanga kupera kwa September kuno uchitondotsvaga mari icho unenge uchibvisa $50 kusvika chikwereti chako chapera. Hando wazvinzwisa ndinongochibvisira kuno padare pano vachidaidzi wacho yatora mari yavo pavanopinda mutauni masaiche makoseko vari kwatoya mutauni wazokorekti andi saka kutanga kwemwedzi uno wotondoona kuti washandira mari iyoyo chikwereti ichoyo chipere uye mishonga yako orasi chisimukaitenga